mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kwaso kwamuri mose hama neshamwari ndinokuchingamidzai muzita raishe wedu Jesu Kristu. Rufaro rwangu kusangana nemi mukati mechirongwa chino tichivhura shoko raMwari nekuda kwekuti mumwe akanyora akati shoko renyu ndochiedza munzira dzangu nemwenje patsoka dzangu. So toda kuti Mwari vativhenekere kuburikidza neshoko rawo, tisafambe murima tichigumburwa nekuda kwekuti tinenge tisingaoni patinotsika. Ndinoda kuti tivhure mukati meshoko raMwari mukati mebhuku raMateu chapter 7, Matthew 7 pavhesi ya21 inotaura panapa ichiti avazi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga vazhinji. Vangani? Vazhinji vachati kwandiri nezuva iroro, Ishe, Ishe hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, indo inonzi cash talk. Ndichavaudza pachena, handina kutombokuzivai, ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka Jesu anoenda pamberi, naizvozvo mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu awo akaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera wakavaka imba yake paruware, mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyi ikasawa, nokuti yakanga yakateiwa paruware. Ruware ishoko raMwari, mashoko aJesu ndo pane ruware rwacho. Zvikanzi mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akasaaita ungafananidzwa nomurume benzi wakavaka imba yake pajecha, mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta ikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Jesu ari kuti bedzi mudikani unonyura, ngwarira nyaya iyi nekuti unoita sei iwewe unonyura. Ndo pari kutaurwa neshoko raMwari. Ngativharei maziso tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwekuti unganidzo yeshoko renyu izvokwadi. Tinokumbira kuti rive chiedza munzira dzedu nemwenje patsoka dzedu, tisafamba mukati merima. Tinokumbira zvokwadi nekuti chokwadi ndo chinosunungura.
tinongokumbira Ishe, taurai kwatiri, zevezerai ruponeso. Muzita raIshe Jesu tanamata nokutenda. Amen. Jesu anotaura panapa achiunza nyaya yokuti kunamata panoda kuti tichenjerere. Kunamata hakuitwe chimhurepure kurwa kwemurima, hakuzi kwechidhongo chidhongo mai vauya, nekuda kwokuti vamwe vachanyura. Ende bhuku rati vazhinji kwete vashoma, ibhuku radaro ndiJesu. Haasi kufungidzira, ari kutotaura zvichatoitika. Asi chidiso chaMwari ndechekuti tese tiponeswe. Ndokusaka Mwari vachitipa mashoko echenjedzo, mashoko enyevero, mashoko eyambiro, mashoko ekuti tigadzirire kuti tisambunyikidzwa muvazhinji vari kunzi vachapinda mukati mekuparadzwa. Zvanzi kune vachashamisika nekukatyamadzwa vachiona vari kusaidhi revakaraswa. Kune vachaputika nduru nekushamiswa vari kurutivi rwavakaraswa. Nei, nekuda kwokuti zvanzi havazi vose vanoti Ishe, Ishe vachapinda muumambo hwedenga, asi bedzi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Zvikanzi ivavo voga ndivo vachaponeswa. Amudiwa hama, ini handidi kuvawo kuraswa. Ini handingadi kuti iwe neni tive vokuraswa. Mwari havadi kuti chero mumwe wedu ave kune vanoraswa. Saka vari kutaurwa panapa handi vanhu vasingaiti zvekunamata, vanhu vari kutodana zita raShe, vanhu vari kutorara kumapungwe vachiimba, vanhu vari kutodzana, vanhu vari kutoita zvose vachienda kumisangano, vachirara kunotonhora, vachinayiwa vari mumisangano, vachiti tiri kunamata. Zvikanzi asi handi vose vanoti Ishe, Ishe vachapinda umambo hwedenga, asi bedzi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Ipapo pabate mudikani kuti iwe uri kuita kuda kwani pakunamata kwako, uri kuita kuda kwani pakurarama kwako. Pane mumwe anorarama achirarama kuda kwake, pane mumwe anorarama achirarama zvinodiwa nemafesi, pane mumwe anorarama achirarama zvinogamuchirika munharaunda yekwawo, pane mumwe anorarama zviri zvedzinza pakunamata ndizvozvo, pane mumwe anonamata achiteedzera zvapasta, pane mumwe anonamata achiteedza zvabhishop, pane mumwe anoita achiteedza zvanhingi uyo kana uyo. Asi zviri kunzi bedzi vachaponeswa ndevanoita kuda kwaBaba vari kudenga, kwete kuda kwapasta kana kwabhishop kana kwaprofeti, kwete, asi bedzi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Zvikanzi ndivo vachaponeswa, handi vose vanoti Ishe, Ishe vachapinda umambo hwedenga. Musoro wenyaya, by the way, ndo uri kutika, musoro wenyaya uri kuti cobra yered neblack cobra yered neblack ndo musoro wenyaya vadikani. Cobra yered neblack, toda kuti tidudzire nekunzwisisa kuti how come vanhu vari kunzi vari kunamata asi kwokunopedzisira uko vozonzi get out of my sight, I never knew you. Handina kutombokuzivai, chero pamaitoita izvo zviya zviya handina kutombokuzivai, muchiita mapipi nemasaramusi nezvose zvamakaita, muchinayiwa, muchiita mapungwe, I never even knew you. Kwete kuti ndakukanganwai, kukanganwa zvinoreva kuti pane nguva yandakamboziva. Apa pari kunzi I never even knew you, handina kutombo, there is no point patakambozivana. Ipo pamaitoita zvokunamata zvenyu zvezvi hatina kutombozivana. Pfungwa yatoda kuti Mwari vatibatsire, iyo pfungwa iyaya yekuti hanzi hakunamata kwakangofanana, chakakosha mwoyo chakakosha mwoyo. Ndokusaka toda kuti timbopinda mugeto, nekuda kwokuti musoro wenyaya kuti unobva mugeto, vanoziva ghetto life, cobra yered neblack ndo musoro wenyaya. Munoona kune vakakurira mugeto vanoziva kuti mashoko akajairika iwaya kwanzwa achitaurwa. Ina nhaukurira mugeto, asi ndaiti kana ndashanya kubva kumusha, kana ndapinda muHarare, Harare yandaiziva yanga iri nechemugeto kumbari uko, saka ndo yandaiziva iyoyo. Tiri muna sekondi kumba kwamaiguru nabamukuru ndo kwadaiwanzosvikira ikoko. And you know, ma sounds and sights
ekungova mutaundi. They were so different from my rural orientation and settings. You see? And zvakadaro zvokuti I would take nothing for granted. And all these sounds, unenge uchinyatsa kudzinzwa, vanenge vachidaidzira mitsvairo, mitsvairo, vachipfuura, mitsvairo yemumba neyepanze, vanenge vachitengesa vachipfuura. Mumwe anenge achipfuurawo namapoto. namapoto ndokunamawo mapoto uyu ari kupfuura akabereka chisilinda chake aine chinyi, akati pano akanzi uye dzokai, odzoka uyo akuna mapoto iye and so on. Vamwe vachidedzerawo wemapete wemakonzo, wemapete wemakonzo. Iwo vekuanoziva kuti wemapete wemakonzo mui. Iwe kana uri kubva kumadheudheu unogona shati wemapete wemakonzo chii, asi vekuanoziva kuti wemapete wemakonzo mui uri kutaurwa iwoyo. Saka vamwe unenge vachinzwa mazaya, vamwe mazai. It's more musical, you know, but mazai. Usually it's early in the morning. Panenge pachidedzerwa vanokwira nevari kudzira, mumwe nomumwe I mean, the hustlers in the ghetto, before the word hustling even appeared in our vocabulary, but vakanga vachihasla makore iwayo makare tichangobva kuhondo. Then wozonzwa iva vakava nemusoro wenyaya wanhasi, cobra ye-red ne-black. Cobra ye-red ne-black, vakadengezera. And so on, vanenge vanayo nezvikapu zvekuchera kana uchinge watenga, kunzi indemari, and so on. Cobra ye-red ne-black. Kana mavamisa vakauya penyu, munoziva tichishainisa mavharanda achiita zvokuti haiwa kati unoita kunge uchasunga tai wakatarisa pafloor nekuda ichipenya nekuda kwecobra. Now nyaya yedu manje toda kuti tidudzire chirahwe chekuti Jesu anorevei kana achiti vamwe vachauya pazuva rekupedzisira kuti tenzi ndoti get out, handina kutombokuzivai. Sei zvaitika sei? Ndakanzwa mai ava vachitaura nyaya yavo panyaya yecobra yered neblack. Vagadzira ndokubva vaisa munewspaper kushambadzira kuti vachada cobra inotengeka zviri nyore yered neblack. Iyi iri pano iyi ndokubva vaisa munewspaper. Pada vakanga vachivafonerawo vachitenga ndo vaitenga, asi kune vakazovakontakta vakavachaira foni vakati toda kuti tinzwisise kuti cobra makaiwanepi yamuri kutengesa. Vakati aiwa cobra ndeyangu ndindakagadzira. Zvikanzi vamuri kutaura navo ndo vekambani yecobra ine zita rinoti cobra. Isu tatarisa palisti yedu hatina mutengesi wecobra ane zita rinenge renyu, saka tati makaiwanepi? Zvikanzi aiwa iyi ndeyangu mukwasha, iyi ndeyangu yandakagadzira mumba mangu, mapurasitiki angu neparafini vandagadzira cobra yangu. Zvikanzi aiwa iti mune floor polish yenyu, kwete kuti mune cobra. Cobra izita revaridzi, ibrand, iproduct yevaridzi inotori nemitemo yayo nemiko nezviga. Cobra handi zvamuri kutaura izvi, iyo ifloor polish yenyu iyo, hatinei nayo iyo. Imimi odai masiyana nezita redu nekuti tinosvitsana kumapena nenyaya yamuri kuita iyi. Nyaya yamatanga iyi hamuipedzi, munopera mari nekuti cobra izita revaridzi. Ndopo wakati chechu kuti bengenu hezvo itori mhosva. Ndiri kutaura kuti vadikani, pakugara kwedu sevanhu tine zvinhu zvatinogona kutowirirana kuti ichi ndechakati chisiri ichocho. Ndinorangarira ndichiverenga chinyorwa chemunyori uyu anonzi Morris Mtisi. Chinyorwa chaikati we can speak
and write correct English, part 1. Chakabuda mumanika post musi wa 26 October 2018. Achitsanangura kuti vanhu ngatitaurei zvinhu sezvazviri, tisataure nekutsaudzira kana kurasika kana kusaziva. Nekuda kwekuti kune iye yatinoti tataura kanyaya yamaya, iye anochitangira pakuti ngatipese mienzaniso. Unoona vanhu vachitaura kuti jurawo riri kumba kwedu rakavakwa nabamunini, and so takaisirwa jurawo natete vari kuUK. Chinonzi jurawo unochiziva here iwewe? Vazhinji chatiri kuti jurawo ndio inongodzi precast wall. Chinonzi jurawo inotoriwo kambani yaigadzira maprecast walls, ndokubva vasiya zita rekambani yavo pane zvigadzirwa zvavo, maprecast walls avo pakanzi jurawo, kuti vanhu vazoziva kuti avanogadzira izvi ndivanani. Isu taakutora zita revaridzi taakunorinamira zvese maprecast wall ese amajurawo asingazikanwi kukambani yejurawo. Isu takatogutsikana mugeto kuti ese majurawo asi kujura kwacho kunogadzirwa majurawo chaiko havazive nezve maprecast walls enyamuri kuita yenyaya kumba kwenyu. Are you getting that? But isu takonvinsana kuti ijurawo ese matraveling bags ese takakonvinsana kuti mamonaki. Is it true kanda kukambani yemonaki? Nekuti monaki brand izita revaridzi, asi isu takatokonvinsana kuti ese masuitcase mamonaki. And yet monarch is a specific name for is a brand yevaridzi. Ndo zvatiri kutaura vadikani. Zvikanzi naJesu havazi vese vanoti jurawo vane jurawo chaiyo, havazi vese vari kuti cobra yered neblack vane cobra. Hongu mune floor polish icobra here? Kwete, haizi. Mune zvenyu zvamatogadzirawo. Havazi vese vari kuzuwa matraveling bag vane mamonaki. Hongu, it's a suitcase, but monarchy here, not every. Those are kunzi panyenze kunamata chiveve ichochi chakatibata tiri mugeto ndo chatazonoti tindindi munyenze kunamata dzekufunga kuti chero paverengwa vhesi, chero paimbwa kuti Jesu tiri kutoita zvaJesu wekudenga. Ndo pari kunzi naJesu ini ndiri particular, ndiri specific. Mwari vanotsvaga vakadai kuti vavanamate, vanonamata mumweya nomuzokwadi. Uri mumweya here nomuzokwadi? Hongu, ava vagadzira floor polish yavo votaura kuti icobra, hamuzi mumweya nomuzokwadi. Iyi precast wall yenyama kuti jurawo iyi muri mumweya nomuzokwadi here? Kana kuti chinhu chenyu chamaifanira kutsvagira zita racho kuti tochiti chii? Asi tatora zita revaridzi, brand yakavakwa ikapromotwa ikapfumbira ikakurumbira, taakunoiti pane chinhu chisingazikanwi, an unidentified flying object yatakungoti zita rine varidzi, brand yevaridzi. Ndo zvimwe chete Jesu aita nekutanga sangano. Isuona nhasi tinongouyawo nechedu chatauya nacho tototaura kuti icho chatochikristu chisiri kutombozikanwa naJesu. Muridzi ari kutaura kuti I don't even. Ndosaka pari kuzoita nyaya yekuti zvanzi pachachemwa pekupedzisira, nduru dzichaputika, vanhu vachishamiswa, vakutaurwa kunzi I never knew you. Hongu, mamine floor polish, but was it cobra? No. Manga muchinamata asi chachiri chikristu here? No. Zvazviri zvapastor wenyizo, zvazviri zvaprofeti wenyizo, zvazviri zvafata wenyizo, ndezvabhishop wenyizo. Endai kudenga rabhishop, endai kudenga raprofeti. Vanopinda raMwari ndevanoita kuda kwaMwari. Haupindi denga raMwari uchiteerera kuda kwaprofeti kana kwapastor, unoteera shoko raMwari. Ndokusaka vadikani tiri kutaura nyaya yecobra yered neblack inotoshedzerwa. Munhu ototaura kuti ndakatenga cobra nezuro ndinayo, I think it chandilasta 2 months. Makatenga floor polish
asi kuikobra here? Kwete. Nekuti ukaenda kune vekobra vanokudza kuti hatiizive. Chaona kuti chero mazuva ano vaakona mashopu mamwe akatonyorwa kunzi original, nekuti kune vakanga vari kugadzira mibvondwa yavo vakanga vakutengesa achinzi mazoe, kusvikira vekambani inogadzira veSchweppes vazotaura kuti kwete, aya haazi. Vakanyora ukaisa manewspaper vakataura kune vanhu vari kugadzira mibvondwa yavari kutengesa, ngwarirai. Kana mchida kuona chaiwo product yedu yakadai. The same challenge ndo yaitika pakunamata. Ndosaka Jesu achiti vachauya vana Kristu venhema nevaprofita vazhinji venhema vachiratidza zviratidzo nemashura nemasaramusi nezvinoshamisa nezvinokatyamadza, zvikanzi vachatsausa vazhinji vachaenda nekunoparara. Tinodaro nekusaziva, hongu tinenge takaperera, asi kuperera kwoga hakuna kukwana. To your zeal we should add knowledge. To our zeal may God add knowledge. Ngatisamunamata Mwari out of the fullness of our hearts and the emptiness of our heads. Ngatinamatei mumweya nomuzokwadi, nokuti Mwari vanotsvaka vakadaro kuti vavanamate. Jesu anodaro kumudzimai weSamaria muna John chapter 4. Mwari havasi kunatsvaka kunamatwa zvechidhongo mai vauya, zvokunamatwa zvechimhurepure kurwa kwemurima. Mwari vanonamatwa nemutoo wavo. Mwari vakarongeka, vane nzira nemutoo wavo wokunamatwa. Kobra yered neblack. Munashuwa here imi muri kuteedzera kuti ikobra yamunayo? Hongu mune floor polish, but is it cobra? Ngatisaite confusion ipapa pakuconfuse product nebrand, kuti yese toothpaste yatokogeti. Confusion iyoyoyo ndo yatibata panyaya dzekunamata. Ndosaka ona tingoti zvakangofanana kwese kunamata. Usafananidza zvinhu zvakasiyana. Mwari vari kuzvisiyanisa, iwe uri kuti zvakafanana. Mwari vari kuti zvakasiyana. Havazi vese vanoti ishe vachapinda. Havazi vese vari kudaidzira kobra vane kobra. Vane zvavanazvo, dai vaitozvitsvagirawo zita razvo, but vanotora zita revaridzi, brand yakapromotwa ikapfumbira, ndo yavanonoti kuti zvavo zvichitengeseka. Ndosaka ava vakafonerwa vakanzi munede here nezvamuri kuita izvi? Nyaya iyi munoipedza here? Kwainonosvika chaiko? Munoziva here kwainokusvitsai nyaya iyi? Yekuti zvenyu zvamagadzira izvi maakuzvipa zita redu. Dai mazvipa renyuka, hatina kana foni yataikufonerai. Pakobra yered neblack ndo pane nyaya yedu nhasi. Imi hamunayo iyi ikobra here? Inozikanwa here kuvaridzi vacho? Chinamato chenyu ichi chinozikanwa here nedenga? Mwari anoapuruvha here kuti ndizvo zvandakarayira? Mwari vanozvaapuruvha here izvi? Kana kuti tinongoti zvakangofanana, inotopenyesa imumba zvakangofanana. Ende unotoita mazuva uchingoshayinisa bedzi usingatomboise imwe inogara zvokuti ndizvozvo, asi ndiyo here? Ndo pane nyaya. Ngatisabatwe nekachiveve ikako, toita confusion yekufunga kuti kana zvese zvingopolisha zvingori chinhu chimwe chete. Vatikani tiri kutaura nyaya yekuti semuenzaniso, vamwe pakunobhabhatidzwa vanongofunga kuti chero zvaitwa izvozvo nafata, zvaitwa naprofeti, zvaitwa napasta, chero kana zvakawiriranawo muchechi iyi kuti iyi ndo bhaptism yedu, ibhaptism, aiwa munotori nezvamunazvo zvinotofanira kutsvagirwawo zita razvo kuti zvii zvamaitirana izvi. Semuenzaniso, kana munhu achinzi unotoudzwa kuratidzwa mapicture kuti wakabhabhatidzwa 1 week after wazvarwa, ndopa wakabhabhatidzwa, mapicture acho tichitori nawo, ende musi wacho wakamuka uchichema, ototi iwo hautoziziwi, you have no idea. Asi inenge itonzi baptism. Mubhaibheri hamuna kana muenzaniso wemwana mumwe chete akabhabhatidzwa, nekuti vose vakabhabhatidzwa mubhaibheri vaitanga vaparidzirwa, votenda, vozobhabhatidzwa, vatenda. Semuenzaniso tikatarisa muna Mabasa eApostori chapter 2
Peter aparidza paPentecost, vanhu vakatenda, about 3,000 were baptized after listening to the message. Acts chapter 8, the Ethiopian eunuch uye aparidzirwa naPhilip kubva mubhuku raIsaya, akazoti hei mvura chii chinonotadzisa kubhabhatidzwa, akabhabhatidzwa. Hakuna one person anobhabhatidzwa akabhabhatidzwa mubhaibheri ari rusvava, hakuna. Kana iwe wakabhabhatidzwa rubhabhatidzo irworwo, hameno zvawakaitwa, zvinofanira kutotsvagirwa zita razvo kuti zvii. But kuti uzviti cobra, aiwa wadzva, apa handipo. Zvinofanira kutotsvagirwa zita razvo kuti zvii zvakaitika. Nekuti mururimi rwechiGiriki baptizo zvinoreva kuti kunyudza pasi pemvura, kunyika mumvura zvokuti chinoti svata, kunyura mumvura, zvokukavwa nemvura. That's what baptism means. Zvinotoshandiswa chero pakuwacha hembe kuGreece uku. Kana vachiti bhabhatidza hembe idzo, hazvisi kunzi tora mvura mukapu usase pahembe. Kana hembe dzichibhabhatidzwa washeni, zviri kureva kuti muri kutoisa muzibhavha rine mvura yakawanda kudarika hembe dzacho, zvokuti hembe dzichaenda pasi pemvura. Ndoinonzi baptism. Zvino kune mhando dzerubhabhatidzo asi tombori ine mvura. Mamwe ane tumvura twekutonha twoiswa muchinjikwa pahuma, zvonzi munhu abhabhatidzwa. Aiwa, pakobra yeredhi neblack marasika mune flow polish, but haizi cobra. Hameno zvamunazvo zvaitodawo kutsvagirwa zita razvo kuti zvii. Mamwe marubhabhatidzo hatorina mvura zvachose. Mamwe anopwanyirwa zai pahuma, vamwewo ndo anodirwa mukaka, vamwewo ndo anosvetuka nemuchoto, vamwewo ndo anozvambaradzwa nezvamboko, vamwewo ndo vanoita. Kune mhando nemhando dzakatowiriranwa nevanhu kuti iyi ibaptism, iyo isiri. Ndo patiri kuti pakobra yeredhi neblack, vadikani zivai mutsauko, musatore zita revaridzi reyakanzi baptism mubhaibheri, taakunoriti nha pane zvinhu zvisingazikanwi nedenga. Zvikanzi naJesu, havazi vose vanoti ishe ishe vachapinda umambo hwedenga, bedzi vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Iwe wakabhabhatidzwa rubhabhatidzo rupi? Rwani? Rwamwari here vari kudenga raunoda kuenda, kana kuti rwaprofeti, kana kuti rwechechi, kana kuti rwabhishop, kana rwapasta? Rubhabhatidzo rwani? Zvanzi vazhinji vachauya vachiti takaita zvose izvi. Zvikanzi naJesu tichati get out of my sight, I never even knew you. Pamaita izvozvo makazviwanepi? Ngakonvhinzana kuti tine cobra, magadzira zvinhu zvenyu zvamagadzira, maakutora zita revaridzi kuisa pazvinhu zvenyu. Ndo zvaitika kuti chese pangonzi Jesu yakutonzi ichechi, pakutonzi kunamata kwakafanana, musatuke mamwe masangano. Aiwa, hapana kana kuchenjedzana. Vadikani, haizi nyaya yekutamba iyi, haizi nyaya yekuti anzi chechi iri nani pane imwe ndeipi. Bekuita bedzi kuda kwababa vari kudenga. Finish. Can you definitively defend and prove using the Bible kuti svondo izuva rokunamata remakristu? Can you, using the Bible, do that? Can you do that? Kuti Jesu makazvitaura wani apa, iri vhesi racho iri. Can you show that verse to him? Can you? Constantine will challenge you clearly. Constantine, we are the Roman emperor. Kuti I'm the one who made this change in 321 AD, long before you came around. I'm the one who made that change as a political maneuver. He was not even a Christian. He was not even a baptized member of the Christian church at the time that he made that adjustment. My history books say European history. Anongokuudza nyaya iyoyi as a by the way thing, achitopfuurawo. Haizi nyaya inoitwa nharo nezvayo iyi. Zvinhu zvakaitwa nemunhu zviita vanhu izvi. Zvikanzi bedzi vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Baba vari kudenga vanoti rangarira zuva reSabata urichengete rive dzvene. Iro racho rakanzi rangarira iroro ndo rinokanganikwa nevazhinji. Yese mitemo ine gumi yaifanira kurangarirwa, but pane one wakanzi rangarira, sekunge Mwari waitoziva kuti uyu uchakanganikwa. Iwewe uri kunamata une here paunoti Jesu makanyatsa kuzvitaura wani apa. Vanoza ndo musi wakamuka Jesu. We are listening, and then what? Ndo musi wakamuka, it's true, and then we're listening, go on.
amuka, and then what? Zvakafanana nemunhu anoti hanzi akuchinja birthday yake kuisa musi waakagraduata kubva kuuniversity kana kuchinja birthday kuisa musi waakachata. Aiwaka, these are two historical realities about your life which are not mutually exclusive. Zvakadaro zvekuti haugoni kuti ndakazvarwa muna November semuenzaniso inini birthday rangu 2 November asi ndakachata 29 April. Handigoni kuchinja birthday rangu kurisa muna April kwandakachata. Imwe birthday imwe yeanniversary yekuchata kwangu. Saka hazvimedzani zvinhu zviri izvi. Zvinhu zviri chokwadi muupenyu hwangu asi zvisingamedzani. Pakufane kumuka kwaJesu anoti ndaakukusiyirai the Lord's Supper. Pese pamunodya chingwa ichi nekunwa waini iyi munoparidza rufu rwaShe kusvika ndichiuya. Ndo zvanotaura Ishe kuti if you want to remember my life, death and resurrection, pamunodya chingwa ichi nekunwa waini iyi munoparidza rufu rwaShe kusvika ndichiuya. That's the only thing that he put in place for us to remember as Christians. Rufu nekumuka kwake. That's the only thing he did. That's all he did. So tikuti vadikani tinogona kuwirirana sesangano toti Tuesday ndo raSabata. All right. Handi zvese zvinogadzirwa zvinopolisha flow iri Cobra mazvibata zvinhu zvakasiyana. Vaya vakafona vakati mai mune chokwadi here nenyaya yamakuita. Aiwaka, vanhu tinoona hedu Mwari akanyarara tofunga kuti tiri wezera rimwe chete. We are free to discuss and to change zvinhu zvaataura. Toita zvemusoro medu. Tofunga kuti it's an easy matter. So long tawirirana isusu. Oh. Tosaka Jesu ari kuti get out of my sight. I never even knew you. Vanhu vari kutaura handi wekubhawa. Vanhu vekuchecha. Vanhu vari kutoti paitoitika miracles. Kosei makuti hamutizivi. Vanoti endaiko makazviitira ikoko. Ikoko ndokune denga renyu. Jesu anotaura kuna John chapter 14 verse 15. Anoti kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Kana muchindida muchaita zvandinotaura. You listen to me. Makwai angu anonzwa izwi rangu. Haateveri vatorwa. Anoteera izwi remufudzi akanaka. Do you hear the shepherd's voice speaking to you? Vamwe vanhu vanobva vamanya kuti all right. Vada kuti pamwe chechi ndoiri nani kudarika iyo. And so hatisi kutaura nyaya yemachechi. Tiri kutaura nyaya yekutongoteerera Mwari. Chete, finish. Chete ndo yatongotaura iyoyo. Kuti iwewe kunamata kwako kunamata here kunobva kudenga. Kunamata here kwakapuwa naMwari. Nekuti Jesu ati vega vachaponeswa ndevanoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Period. Iwewe kunamata kwako kuri kubva here kuna baba vari kudenga kana kuti kuri kubva kuna profeti kana bishopi kana fata. Kunamata kwako iwewe kune tsigiro here yeshoko raMwari. Kana tikapesana neshoko raMwari, chero tikanamata tichichema zvekubuda ropa mumaziso, Mwari vanotaura kuti I never knew you. I never even knew you. Ameno zvamanga muinazvo zvamaitiwo Cobra asi handizvizive kuti zvii. Ai makazvitsvagirawo zita razvo. Chatiri kuti chiKristu kunamata tichinamata Mwari nenzira yaMwari. Saka obva abvunza panapa muna Luke chapter 4 verse 46 kuenda pana 49. Luke chapter 4 ndi Jesu. Verse 46 Jesu anotaura panapa achiti munondidzireiko Ishe? Why do you call me Lord? Munondidzireiko Ishe, Ishe, musingaiti zvandinoreva. Why do you call me Lord, Lord, and you don't even do what I say? Why do you call me that? Ndiye Jesu ambotaura kuti havazi vose vanoti Ishe, Ishe vachapinda. Ezvina kuti why say muchindita Jesus is Lord, Jesus is Lord.
and yet you treat him like your servant. You call him Lord, but you do your own thing. Why do you call me that? Munondidzireko ishe ishe. Ndo panobva pamberi otaura achiti mumwe nomumwe unouya kwandiri ukanzwa shoko rangu akaita somunhu ndingakuratidzai waakafanana naye. Wakafanana nomunhu akavaka imba akachera akadzikisa akaiteya paruware, mvura zhinji ikauya, mvura ikarova imba iyo ikasagona kuzungunusa nokuti yakanga yakavakwa kwazvo. Asi unonzwa mashoko asingaiti. Wakafanana nomunhu wakavaka imba yake pavhu isine nheyo, mvura yakati ichirova ikawa pakarepo, kuputsika kweimba iyo kukava kukuru. Zvikanzi there are two builders here. There are two kinds of listeners. Pane vanonzwa shoko rakaita seriri votaura kuti tagara tinozingozinzwa izvo ndo zvimwe zvavanongotaura mazuva ese. Handi zvangu mudikani. Asi shoko raMwari, Jesu ari kutaura kuti pane vanhu vanonzwa shoko raMwari, pane two kinds of people. Pane vanofunga kuti hazvina difference, hazvina nebasa rese, tinogona kungonamata nenzira yakasununguka isinganetsi, isina pressure. Ndo zvakafanana nemunhu akanovakira pajecha asi mvura yakazoti yanaya yorobotsana. When it rained elephants and giraffes, ndo paakazoona mutsauko kuti foundation inokosha, kuti pavavakira ndepapi. Nekuti zvanzi mvura yakarohwa, imba yakarohwa nemvura nemhepo, zvikanzi yakawa zokuwa kukuru. Zvikanzi asi anonzwa shoko rangu nekuteedzera, taking it seriously, anofananidzwa nemuvaki akavakira paruware. It was a lot of hard work kuti avakire paruware, zvakasiyana nekuvakira mujecha. Asi zvanzi mvura payakauya, nyange yakaita sei zvose, imba yakaramba imire nekuti yanga yakateiwa padombo. Kana tichinamata chinamato chedu chiine hwaro hweshoko raMwari, chine nheyo yakasimba. Asi kana chinamato chedu chingori cheizvo zvino zvingori easy, zviri comfortable, zviri convenient, zvisinganetsi, haiwa zvakangofanana, yese ngori cobra, yese icho chinamato icho cherudzi irworwo. Ndo chiri kunzi naMwari ndokuvaka sebenzi, unonyura. Ndo zvokutaurwa nedenga, unonyura masikati machena. And Jesu ari kuti there are two kinds of people who listen to God's word. Which of these two are you? A wise builder or a careless, foolish builder? Anongoti zvakangofanana, ndioni musiyano. You are one, asi Mwari vanouona, and unokosha. Ukada kumirira kuzoona musiyano uyu pekupedzisira, you will be shocked out of your skin. Mwari havasi wokutamba chiramu nawo. Mwari ndiMwari, vari kudenga, iwe uri panyika. We must be humble and respect God for who he is. Let's worship God in truth and in spirit, in accordance with his revealed word. Tati cobra, ye red, ne black. Kanzi, if you love me, you will keep my commandments. John 14 verse 15. Kana mchindida, muchateedzera zvandinotaura. Seiko muchingonditi ishe, asi musingateedzeri. Zvikanzi vazhinji vachauya vachiti, akanzi handivose vanoti ishe, vachapinda. Nekuti kune vanongoita asi vachiteera dzidziso dzevanhu. Dzidziso dzekuti prophet vakati, pastor vakati, bishop vakati, ndo zvavanokoshesa kudarika zvataurwa naMwari. Taona kuti Easter inokosheswa kudarika Sabata. Easter isina kumbotaurwa mushoko raMwari. Inokosheswa. Vanhu kubvunda, Easter yasvika. Christmas yasvika. Vanhu kubvunda. Hapana kana one verse rakambotaura zveChristmas. In any case, it's impossible that Jesus could have been born in December. Because we know that in December it snows in Israel. There are no shepherds who are out in the field, open fields, during winter in Israel. That cannot happen. But inokosheswa, vanhu vagomanya kuna zvisina kutaurwa naMwari, zvakataurwa tsve. Vhesi rokupedzisira, Jeremiah. Mumwe munyori akataura akati vanonamata asi vanoita mukusaziva. Ai Mwari matinzwira tsitsi, tisanamate nekusaziva, nekushaya hanya,
yekutoti hanya nani hazvina basa izvo, isu tichangonamata. Kana tangowirirana chiboka chedu pageto redu tikangowirirana kuti iyo iyi kobra yatoo kobra, muchasangana nevaridzi vezita, ndo vachazokuudzai kuti aiwa zvakasiyana. But it may be too late. Asi nhasi tichiri kunzwa izwi rake, dai tisakaomesa mwoyo yedu, tinzwe Mwari vachitaura kwatiri. I may never even know your face, so I'm not trying to recruit you to me. I'm saying let's worship God in truth and in spirit. We may never even meet in life, and that doesn't matter. But chandiri kuchemera mudikani ndechekuti iwewe neni tisave tinoraswa. Isu tamboshingaira, asi toshingairira pasina nekuda kwekushaya hanya neshoko raMwari. Bhuku rinongoti dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana zvinoparidzwa, kana zvinodzidziswa, kana zvinoimbwa zvichipesana neshoko iri, hapana chiedza ipapo, hapana zvokwadi. Get out of that place. Vacate that place. Find yourself company among people who take God's word seriously. Zvikanzinzira idiki vanoiwana vashoma, vazhinji vari muhighway which is paved all the way to hell. All the way to hell. But God's desire is that you may not be one of those. Mwari vane rudo newe mani, Mwari vane hanya newe mudikani, Mwari vane godo pamusoro poupenyu hwako. Usashaya hanya neupenyu hwako zvakadaro, kuzvisema kwakadaro, kuzvirasa nekuzviramba kwakadaro. Take your life seriously. God does. That's why he sent Jesus for you and for me. Ngatisangonamata chidongo. Ngatinamate nenzira yaMwari. Zviri kuitwa zvinorugadzira maproduct efake vachapa mazita evaridzi. There's a reason why they do that. Because it sells. Zita iri rakatopromotwa kare. Brand iri rakutozikanwa. Vanobva vatora nemacolors acho and so on. Vamwe pakanzi Colgate yobva vagadzira ikanzi Colga, asi macolors ndiwayo. Vanozoti handi vese vanocherechedza, vanonyatsotarisisa. Vanongoti handiyo indatotora. Usashaya hanya. Vhesi rokupedzisira Jeremiah. Jeremiah chapter 5 verse 30 neverse 31. Shoko raMwari rinotaura pano kuburikidza nomuprofita waJehovha. Verse 30 neverse 31. Chinhu chinoshamisa, chinosemesa chakaitwa panyika ino. Chinhu chinoshamisa uye chinosemesa chakaitwa panyika ino. Chinhu chipiko chiri kushamisa nekusemesa at the same time? Vaprofita vanoprofita nhema, navaprista vanobata ushe vachirayirwa navo, asi vanhu vangu vanofarira izvozvo. Zvino pakupedzisira kwazvo muchaiteiko? Zvikanzi naMwari, pane zvandiri kuona hangu zviri kuitika, zvinosemesa zviri kuitika, zvekuti kune vanhu vanoprofita nhema. Hey, this prophecy, hey, what, hey, kune mbinga ichafa, hey, what, zvikanzi kune vari kuprofita nhema, ende zvikanzi vanhu vangu ndo zvavanoda manje izvozvo, ndo zvavanomhanyirira izvozvo, ndo zvavanomazvimabhenguru nezvimachinyi, ndo zvavanomhanyirira. Zvikanzi alright, this is the way you like it, right? This is religion as you like it. Okay, zviri kufaya ende muri kumhanya naizvozvo. Jeremiah akati, but ndine one question. Muchaiteiko pamagumo? What are you going to do when the end comes? Mowanikwa makagukuchira kobra isiri kobra, chikristu chisingazikanwi naKristu, chinamato chisingazikanwi nedenga. Zvikanzi alright, mhanyai nayo, endai nemaprofeti enyu iwayaya, endai nemaprista enyu iwayaya, endai nemapasta enyu iwayaya, endai. Zviri kufaya for now, which means I can see there are going to be 17 millionaires in this room. They're going to be, and you're one of them, and so on and so on. I receive, and everything like that. And I, zviri kufaya. Zvikanzi naJeremiah, asine mubvunzo 1, muchaita sei when the end comes? Muchaita sei? And this is the same end iri kunzi naJesu. Vazhinji vachati, Ishe, takaprofitawo nemuzita renyu, Ishe, takaitawo nezvekuti. Zvonzi aiwa kama ingoshedzera henyu kobra yered neblack, asi yanga iri kobra here.
zvinhu zvenyu izvi zvamakagadzirirana, mukawirirana, mukakonvinsana, mukazvipa lebo yezvakaitwa naMwari, izvo zvisina kuitwa naMwari, zviri zviita vanhu. Zvikanzi alright, vanhu, that's what zvinhu zviri kunzi naMwari zvinoshamisa uye zvinosemesa pamberi pedenga, ndo zvatiri kumhanyirira sevanhu. Zvinosemesa denga ndo zvatiri kugukuchira, ndo zvatiri kumbambashira. Zvikanzi alright, ndo zvamuri kudaka izvi, it's okay, go ahead. But mubvunzo wangu, mubvunzo waJeremiah, muchaita sei in the end? What are you going to do? Pakuyambuka muchapayambuka here? Ndo mubvunzo wedenga. Dai Mwari wakubatsira mudikani, dai Mwari wandibatsira. Tafungisisa pamusoro penyaya iyi. Iwe kana uchiona kuti unoda kubhabhatidzwa nerubhabhatidzwo rwaMwari, sekubhabhatidzwa kwakaita Jesu, sekubhabhatidzwa kwakaita vese vatakaona vakabhabhatidzwa mubhaibheri umu, iwe kana uchiziva kuti kubhabhatidzwa kwandakaitwa handiko, kwekuende kwechechi, kwekuende kwafata, kwekuende kwemuprista, kwekuende kwemuprofeti, kwekuende kwapasta. Kana uri kuda kubhabhatidzwa rubhabhatidzwo rwedenga, amudikani, une mukana wekubhabhatidzwa. Chero ini ndingafara kuva nemukana wekukubhabhatidza iwe nenzira yaMwari, kwete yangu. Wabvunza kuti zvine vhesi here izvi pasta? Toti iri vhesi iyi. Filipi pamwe chete nomuranda waKandesi vose vakaburukira mumvura vakabhabhatidzwa. Vanhu vaikotonoka kubva Jerusarema vachinobhabhatidzwa paAinoni pedo neSalimu paibhabhatidzira Johani, nokuti paiva nemvura zhinji ipapo. Nomunga mamusina mvura muJerusarema, sei vanhu vaienda kurwizi Jordan? Ezvino zvangonzi atoda zviri izi zviri convenient, tonhei kamunwe mukapu yonzi kana yekungosasa and so on. Kobra yered neblack ende matotenga kanditi munayo, asi ikobra here. Pamuchasangana nevaridzi vezita ndo pamuchaona kuti ayo zvakasiyana. Handi ese matraveling bag ari mamonarchy, ngatisaite confusion yakadaro iyoyo. Handi ese maprecast walls ari majurahall, ngatisaite confusion yakadaro iyoyo. Toiunza kuchechi tongoti zvese zvinongodzi Jesu kunamata. Iye Jesu vacharototi handi vese vanoti ishe ishe vachapinda, bedzi vanoita zviri authenticated, zvine approval yedenga, zvine stamp yedenga, zvikanzi ndo vachapinda. Don't be a foolish listener wekuti anongonzwa ngoti zvina basa izvi. Zvanzi kana muchinzwa izwi rake regai kuomesa mwoyo yenyu. Dai Mwari wakubatsira mudikani, dai Mwari wandibatsira. Ita sarudzo yako usina nokumanikidza kana kukumbunyikidza, asi uchiitira kuna Mwari kuti ndoda kukunamatai mumwe nomuzokwadi. Kana chiri chidiso chako uchavhara maziso ako pamwe chete neni tinamate. Ngatinamate. Jehovha muri kumusoro kudenga, ndinonamatira hama iyi neiyo vari kuti Mwari tibatsirei. Hatidi kuwanikwa takagukuchira zvisingazikanwi nedenga pakupedzisira, asi toda kuwanikwa tichikunamatai mumwe nomuzokwadi. Imi mugoti pindai murufaro rwashe wenyu varanda makatendeka. Kwete kuti tizonzwa izwi richiti ibvai kwandiri, handina kutombokuzivai. Tinonamatira hama neshamwari, ndinozvinamatira pamwe chete semhuri yenyu. Tibatsirei Mwari, tikunamatei nekurevesa nekuperera. Mbiri igouya kwamuri, ruponeso rwuburukira kwatiri. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda. Amen. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, musimba ratenzi ndoda kunamata. Ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya igawe
musi unachisa kwacho ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira ndomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere Jesu nomupa rukuzo narini Sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chirema Ichawa nyerezi ere chirema mumane ruzuwa rawira Domukanda pone swatowe kumusha Ichawa nenyerezi ere Nichafara kuona usu wa Jesu Ndomupa rukuzo narini Sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nyerezi ere chiremba mumane aluzuwa rawira domukanda pone swatowe kumusha Ichawa nenyerezi ere Ichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira domukanda pone swatowe kumusha Ichawa